zviri sei ndadzoka zvakare nenhau dziri kunetsa muzuva ranhasi mumafacebook sitiriti ose nekuma-avenues ekupi ekuinstagram muzuva ranhasi andikura nhema vanhu vema-ice cream lollipop kutanga kune icho chikomana chinani chinonzi nevanhu hanzi Giraffe family takati takasikazi kuti kune inonzi Giraffe family ka ndatotanga kuziva nhasi kuti vanhu vekona JP to the JPS vanonzi Giraffe family kuma Instagram nekuma Facebook sitiriti vanhu vakudanzira kuti Giraffe family mukomana uyo twiza ndikati hazvina kushata kana tava neGiraffe family tinoti welcome kuma families aya ndokubva vanhu vatanga kuita macomparison and comparisons avatikati isati nekuda kwei vanhu vatamba macontrast and comparisons toita zvakare panani pane chikomana chinonzi Nokusiguni ndicho chatanga kubudisa mumhanzi wacho muzuva ranhasi saka regai nditange ndaita sei ndamboita chireview chevanhu vanga vachitaura mumacomment section akasiyana siyana pabuda video iyi saka inini kwandiri kunoku inoratidza kuti yava ne7 hours ago yaita sei yauploadiwa payoutube versus uyu anonzani chikomana ichi Mukudzei Junior iyawo nechi3 hours ago yauploadwa payoutube ndokubva vanhu kucomment section vatanga kutaura zvakasiyana siyana asi sandatanga kutaura regai ndimboisa disclaimer kuti zvandichange ndichitaura pano handisi ndachitaura vanhu vangatachi kumacomment section toinda zvakare pahanzu dzanga dzakapfekwa nevanhu vanga vari mukati mechivhitivhiti chani Nokusiguni indoti kuchi chiri kuitika nekuti wabuda ari mumota yake yegreen ino yakanaka handisi kuti inonzi chimbuta yacho iyoyo ndobva abuda ane samawe yake ichi yesheti yake inga nemaruva unfortunately ndazonyatsa kushaya wangu chaiyo exactly asi ndava neiri nearest to the far end neyanga akapfeka ndikati zvakanaka tinosappotawo zvakare movement yabhodhi Nokusiguni tozvitenda tozvikudza tochiti aiwa tinosapota tiri kumateresi tobva ipapo toinda pane zvisikana zvanga zvirimo zvokwada ndikurora nhema nditi I was confused ndichiona vanhu ava nekuti vanhu vane zvimiro zvakasiyana siyana zvandasada mbono wangu vanga vakachena nezvikabudura zvavo zvavanga nazvo zveblue ndozvandokwanisa kutaura ndogomera ipapo ndagomera pakuti vanga vakachena nezvikabudura zvavo izvozvo vazopfeka futi hake nezi kuti vazobuda kumabhoti vakapfeka all white zvinova zvandoti zvakanaka rekwa zvakadii asi tinongozvitenda zvakare izvozvo zvataona tobva ipapo toenda zvakare pane mwanga hanzu yeyelo hatiziva kuti my melody ndo melody wacho iriwo ngachifamba achiti 1 2 1 2 tinongodi nongoti aiwa tozvitenda nevideo yakabikwa singamboiti kudero toinda manje kuma-comment section ku-comment section pa-YouTube vanhu vangadanzira kuti well done they ain't ready for the next moves uyu ndiani ndichikomana T-Mac chenguo chena chiya zvikana wakanyanya zvinhu izvi guys kana muchiti Nokusi anokugonera ina Master KG siyai malike pano vanhu ava zvikanzi nevamwe zvakare atiri kureva nhema T-Mac apindira munopisa all white vamwe ndokutanga todabvunza ipo kuti nekuda kwechipfeka white kunekuda kwei vanhu vachiramba vachibvunza kuti sei uchipfeka white akazvitaura kare akatsanangura kuti aiwa ini ndakainisipiwa nekuti zvakati ndokubva vamwe vadanza kuti well done Nokusi great visuals waneta mosi wobva waita sei wangoziva kuti mahwani atanga vamwe vakati my Zim people, where are you at? Let's make this go viral. I know we can do it for Nokusiguni wendo kuvando nyorawo zvakarakati. Let's make the world dance. Thank you Africa. Let's share and repost. Ndichikomana Nokusiguni zvakanaka kuti une kuchiita sei uchiti vanhu vaita sei vashesheyo vamwe ndokudanzirawo zvakare vakati aiwaka izvi zvinhu vanhu vanga vachingonyanya kubhiga zvavo chikomana Nokusi asi vanhu vanga vachitamba zvavo zvikanzi you represented Zimbabwe well this is a job vamwe vakati well done guys may God bless your hustles and will make it viral zvikanzi nevamwe veZimgrounds sound pulo zvikanzi this is just lovely hit song for the world vanhu ava zvikanzi who is proud to be here before a 1000 viewers what ndikati hazvina kuita sei hazvina kushata saka uku kuchi kuma Instagram ma-comments akaitwa kupi ku-YouTube nevanhu kuti zvakangonaka nekuti pavazobuda hava vari mubhoti ndobva ndafunga kuti asi ndobva muna chikomana T-Mac kani ipapo ndobva ndaona china Master KG vacho vangu varimo vachitambawo zvakare nevamwe vanhu vacho zvavanga vachiita manga muchitwa zvakasiyana siyana nechimwe chikomana changa chine magirazi handizvi kuti hangu anonzani asi
tinongoti zvese zvacho tinongoti aiwa zvakanaka. Toenda manje kuma Facebook streets vanhu vanga vachikomenda zvakasiyana siyana kanzi ikunakidza zvayo video yacho vanhu ava ndobva vasachi screenshot yemusikana wanga ane hanzi yake yellow zvikanzi nevanhu ipapo yanga ine 4500k viewers zvikanzi nevanhu regai tione and support our own vanhu ava zvikanzi video is quality visuals though not much in terms of creativity and originality vanhu ava video asina kutara kudai kona kuzondorora pamuchinjiko ndo ngadaro kuma comment section avo kuri ku Facebook uku vamwe vakati song is okay not wow a bit mediocre a bit mediocre overall good effort zvikanzi zvekuti love have chi love how Master KG let Nox shine throughout the whole video. His signature is the beat or in the beat. La kushata. Ine kana takuza chirungu akona kuzoda kuditi agona kuverenga chirungu. What inini mu vocabulary mangu ndo mavenge kwachinoitwa chirungu chacho. Anditi zvikanzi vamwe zvakare I love it vamwe zvikanzi andaifarira hangu zvikanzi okay here goes me am not a fan zvangu but video iri kunakidza zvikanzi vamwe zvakare nokuti hatizi kuti nekuda kwevanhu vangu vakudero zvikanzi vamwe zvakare akagona it's a cool love song vamwe vakati beautiful song though I don't understand the concept yekuti mababy ataridze Burkina Faso yavo iyi hatizi kuti nekuda kwei vanhu vangu vachichema kuti Burkina Faso yakanyanya kubuda singamboiti kunyanya pazvikabudura zveblue ndokasati ko zvazvobudire zvikabudura pachivhitivhiti satizokuda ndochi sitaira yekuchi yeku South Africa tisingazivi nekuda kwei zvikanzi zvakare pamwe M2 old school hatizi kuti nekuda kwei vanhu ava vakati izvozvo zvikanzi good effort vamwe tiri kuranhema ndokuragani ngoti in overall vanhu vangu vachasei vangu vachichikuza zvavo chisongo chochi vamwe vakati zvakare ndo wase kuti anogona kuimba neshona anonatsa kubudisa mahwi ake asi chirungu ichi kana kuti better than English ndokuti hazvinyatsi kuzoti mwa pavanodira pepe saka ndizotonengwa kunzwa makrikri reka kuti vanga kunzwa kuti chi pavanenge vachigwa zvikanzi wapedza taurako ini shona anonatsa kugona kuimba kwete in English vanhu ava ndikati satizivi nekuda kwei kuda waitira kuti agonyatsa kuenda international global ndikati hazvina kushata zvikanzi navamwe zvakare naimi kosaka Master KG kana vakabhadharwa hundreds of thousands of rands zei iye asina kana chaakamboimba apa I don't know nokuti pamwe ividhiyo yairehwa kuda kuhaya mota kuya kuyadzidzo dzinopenya kuti vai dzinofanira kubhadharwa kudayo vasikana vere vaifana kubhadharwa ipapo ina handizozivi saka apa tinoita tapwere vamwe vakatoipa 6 out of 10 nekuti manga munani muna Master KG havana kunyatsa kukwenenzvera zvavaida ivo mufanzi uyu vamwe ndokudanzira zvakare kanzi ndiyo 450,000 rands here mamwe manhamba munozvinyanya zvikanzi wamboona video here zvikanzi ndaramba 450 rands dzakataurwa idzi zvikanzi nevamwe zvakare majaira kamajanga ana vhani ndikati ndiko zvasvika uko zvikanzi nesaka rake riya nemajive aya moti video was lit zvikanzi 450 wakainzwa kupi iwewe zvikanzi I will check on this post I think on Zim Celeb zvikanzi it was 250,000 not 450 my guy vanhu vakatodzisira zvibhegedhi yakupi kucomment section uko nekuda kwevidhiyo iyi yakuda muzuva randasika satizivi nekuda kwei tobva ipapo toenda zvakare pakuti vamwe vazotanga kuita macompare and comparison and contrast vachiisa chividhiyo yani yachikomana weJlove family Junior JP to the JPS nechi Uyabudi Nox vakadanzira kuti cousins idzi ndidzo pfungwa dzenyu here 1 hour versus 4 hours 4 hours dzakadanzira kuti pane 13k chi viewers then pa 1 hour pakudanzira pachi pane 17k viewers vanhu ndobva watanga kutaurwa kuti zvakaoma hazvo zvikanzi aiwa ina uye kuti one platform ine more subscribers vanhu vanga vachiona nemuono iwoyo ndikati kutodzidza tanga singazi kuti ndo mashandira zvinoita zvikanzi imi chikuru kuimba izvi zvokuti uyu ane viewers akaita sehobo nekupfuura uyu hazvina kana basa chero chi vaimba obvious mwana wa JP anochita viewers hobo kana kuti mafanzi ababa vake mafanzi akewo vanhava ndikati satizivi nekuda kwei vanhu vangu vataura seizvozvo vamwe ndokudanzirawo zvakare kanzi chiisa yako iwe song tione kuti 5 viewers unomawana here vamwe ndokudanzira kuti Nokusi akuita zvezera rake 15k subscribers ne 13k akewo zvikanzi nevamwe zvakare
uyo anototi aite more views because ka nashi kune vanhu hobo vakasubscribe but my melody huchi vanhu ava vakadero saka tizoti apa vari kukombera and contrast mavideo here oro vakuita malyrics esong I don't know ndinenge ndaita chipwere zvikanzi kuhadi kuomile kuwawu I don't know kuti zvorevei zvikanzi namwe apples and bananas are both fruits vamwe vakati Nashi TV 36k subscribers Nokusi Vivo 50k subscribers vamwe tizi kuti nekuda kwei zvikanzi namwe Nokusi ari talented and his video is nice though I feel he has done better in the past in terms of lyrics Mukudze I think it's his father's fans ndokusaka chi maviewers ake akakwira saizvozvi haikona kumukombera chi saizvozvi ende kwese futi kwa both iye Nokusi Guni na uyu iye Mukudze Junior weGiraffe family vaisa malikes kati zvakangonaka zvikanzi dzenyu zviri kuitwa how many views dzamuri kutaura nezvadzemi uye zvemunoziva mweya wekuda kungodzikisira kwese nekuda kwei hazvina kunaka mufungi vanhu ava vakadero zvikanzi why do you feel the need to compare zvine basa rei vanhu ava isatizivo vamwe ndokutanga kutsanzira kuti aiwa they need to reconsider their PR because pane post yakaiswa naSitalin kati post ipi indasingatoizivika up to now ndoiziva kuti post yacho ndeipi yachoni ikutambwa zvikanzi it was received in a bad state she should have chosen to just keep quiet and let Nokusi release his video melody is a good tune inotonakidza for sure but kana Queenish vapindira inongorambwa one pakapinda chi handizozvi kuti kuti chipa pandata confused saka ndozvo zvimwe zvezvinhu zvatase zvataurika saka ndaona zvataurika achirega ndichinoona manje kuti vanombowana maviewers mangani izvozvizvo right uyu ari kunzi 3 hours ago uyu ane 7 hours ago togona ayo butichi Nokusi vane 24k viewers zvavo pa 7 hours ago uye zvavane 16,200 masubscribers zvozvo zvakanaka nekuti ari kukwirawo masubscriber avo vamwe ndokutarisira kuti aiwa abudi JP Junior avo to the JPS vekichi veGiraffe family vari pachi 30,000 maviewers within 3 hours sati zono kuda kwei asi veNashi vari pa 37.3k subscribers tinongozvitenda zvese tingoti hatizokuti zvino manje patichafuma mangwana ichi chikomana ichi chekuGiraffe family chinaisati chaka ku 200 here maviewers ibaba nazivi nekuti zvokwadika kutoti titi 100 ka teta tombosora maviewers achikomana JP to the JPS Junior ka ari kuita kukwira chiti ngandu kuti asatitele bosibo chichikurwadzi pa ndozvavanenge vachita kuti isati zivo chaita sei tinenge tachapwere asiwo zvakare budi Nokusi vakagona zvakare chimbo chavo hatisori tinozvitenda zvakare tongoramba chimbotiwo maviewers avo futi ngaakwirewo achikwirawo zvakare tichiti aiwa mimhanzi tinoita sei tinoda chingoti my melody yeah my melody tinozvitenda singamboiti nekuti tinenge tiriko zvakare tichisapota ndodonzvo redu rekuti sei rekusapota munhu wese tichingoti aiwa zvakanaka rambai makatsika magiya nezveice cream lollipop zvenyu nekuti muzuva ranhasi atirikora nhema izuva ranga riri vaimbi saka hatizokuti zvichaguma nepi muzuva ranhasi nemakombe and contrast kuti ndotoziva chete kuti hariviri mangwana kunenge kwatokandirwa nazvibregedia nekudaiwo kwemakombe arizodziwa yaya vanhu vanenge vakutota sei kutoblokana vanhu vachatoblokana nekuda kwaizvozvi isatiziwo isu tinenge tingosapota tiri kumafong kong studios edu tichidanzira kuti aiwa tichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.